Muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Mazuva anoramba achidaiwo. Nhasi uri kufara, mangwana uri kusuwa. Kusuwa kuya kunopera zvakare. Saka tingati upenyu ibhora rinotenderera. Zvichienda nekuti pari zvino bhora redu rakatsika madhaga here kana kuti riri mujecha. Rangozita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekumazira muri kuita tiri kutenderera nzvimbo ino yerushinga. Ndofunga iyi ndo nhau yekupedzisira tombosiyana nenyaya dzacho dzakawandisa. Nhau yataunganira pano zuva ranhasi ndeye MHEPO. MHEPO yabata kumwanasikana. MHEPO ndokutanga kufumura zviri mumhuri. Munotondera ndinogara ndichikuyeuchidzai nhau yatakakupai yekunyanga yeMHEPO yakabuda munhu akuvigwa achitaura kuti kweuri kuda kupa speech echi uriwo wakandiuraya. Tine MHEPO dzakawanda dzakabuda dzichititaura, vanhu vazhinji vachipikisa kuti hakuna MHEPO. Zvinonetsa kusiyanisa munhu wenyama neMHEPO. Asi kana MHEPO yataura inenge yataura. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Amatola kundepa panguva ino baba. Tauna spati. Nasaya makanaka. Oh yeah, Jeso. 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 Oh yeah, just so. Don't expect to mess your mechanical. Did not pretend I baba never saying. But there I see baba mukagona kununu. And just the rain as and the baba was on the tumor. Ndiye nywanradza. Hanzi chii chiri kuitika? Inini ndakangoratidza kuri kuhope. Ndakauya ndichinetsana nababa. Pakunetsana nababa mwana akanovhunduka. Takatakura mwana takaenda kunobetserwa nomuprofita. Asi pakutakura mwana ndakaenda nomubyangu padhuze neni andinogara naye. Tasvika ikoko muprofita akaedza kubatsira mwana hana kuita pundutso. Nomwe mubyangu zvanga nomuprofita anonzi maidhisi wakagona kubetseredza wagona kushedza mhepo dzekumba kwedu. Mhepo dzekumba kwedu dzakanotaura kuti tisu tenge tabaya mwana wemukwasha. Wakati sorry, tanga takubayira mwana nenyaya yekuti hauna kubatsira kundichereredza madhiramu nechekuratidza masimba. Ndizvo zvimwe zvazosvika panguva ino ito ndizosvika mukati momusha mababa wangu kuti wazogona kuzobatsirwa, wazogona kuzonunura kuna Mwari. Ndinozivisa zita rangu nonzi Blessing Gwati, chigara kumandendera village. Nhau yedu matangira yakatangira mwana ndakatanga kuhwara. Muri kuhwara mukomwana vataenda kumaprofiti. Vataedza kubatsirwa, samukubatsirwa momo. Rakazobuda riri dhimoni. Rakabata nomaprofiti, richibata riri mukati modzinza. Kwagwati.
ndabata ri mukati modzinza makagwati rainzi baba ndiwangu anoshereketwa wanga wakaromba wakatora mushonga wachiita kutora mushonga wokurima asi mushonga ukazochinja watanga kudzudza isuwana newedzinza. Alright, zita raku ndinonzi Sindi Gwati, omwe anondiziva ndichinzi Alec Gwati. Tinogara kurushinga kuchomutukutu kumandendera village. Nyaya inge ichitika inyaya inge ichinetsa inyaya yeushereketwa unova uri urombo unova mushonga. Saka chikaitika kuti zvizobuda takatanga kutadza kuwirirana pakugara. Tatona makore tisingatombodi kutoonana zvachose. Asi manje zvazobuda nokuda kuti paita mwanasikana wamukoma wari kunzi wanomshonga. Mainetsana nani? Tainetsana namukoma iwawo wanomshonga iwawo. Imimi wakoma venyu? Ehe. Aha. Ndo wanomshonga saka taisingawirirani tainetsana. Saka zvadaro manje mukunetsana kweko zvazosvika pakubudira kumwanasikana ari mwana wawo. Alright. Ndimbokubatai ipapo. Mainetsana dambudziko ranga riri chii kuti muzinge muchinetsana kwamaita kumashuro? Kutadza kuwirira nokuti kumashuro uko taimbozvinge tichizvibata. Taimboti tifambei asi zvairambika. Chii chaitika mumhuri chakazokupai pfungwa dzekuti dai tafamba? Pakatomboitika zvikawanda, minana yekutorwara kuvanhu nokutomborwa kweimba nemheni chichi zvakawanda. Ndo zvakazopa kuti tifambe izvozvo. Saka takakonana manje pakufamba paipai. Patazongozvisiya zvikadaro. Kusvika pari nhasi zvazobudira manje kumwanasikana iyeyo. Ndiye azobata chidhimoni chinge chichitaura zvese mamiriro akaita mushonga wacho. Ndo patazofamba kubva ipapo kusvika pari nhasi. Tafamba zvedu asi ayo tazowirirana. Azinga azobvuma zvake mukoma wangu kuti azvishuwa ndikaita sei? Ndikabata. Saka ayo tataurirana tazongomirira papoint yokuti pasara kuti tichitsvagawo anonyatsa kugona kuita sei? Kubvisa zvinhu. Right, ini ndonzi Tinashe Gwati. Ndinogara kushinga kuchomutukutu mandendera. Ndini akasira musikana anga achibata nhawu yomushonga. Inini pachiitiko pachikatanga kuitika ndendisipo ndikazongosvikirawo chiitiko chaitika kudhara. Shuwa musikana aitaura nhawu yomushonga. Nozvimwe zvaaitaura zvanga asati, nozvimwe zvaaitaura zvaasina kubvira aona zvisina zera nayo. Ndo pandakasvikiro zvikadaro. Ndezvipi izvozvo? Zvokuti zvaitika kumashure asati azvarwa iye munhu achakabata wacho ari hanzvadzi yangu yacho. Aizotaura nozvimwe zvaitika kumashure asati wapo. Ndo pandakasvikiro chiitiko chocho chichiitika. Nanhasiwo tiripo. Asi nyaya yangosara ndoyo kutiwo waberekwa wabvuma. Chasara ndochokutiwo zvinhu zvingobvisiwo paumba wabereki wachena. Ngekuti ndiayo chete andinayo. Zita rangu ndinonzi Zvanyadza Gwati. Ndichigara kurushinga chomutukutu village iri mandendera. Isusu tiri vanhu vokudzongera nokutambura nesinonguva nourombongo mukati medzinza. Saka chakazaitika ndochokuti mwana wavo mwana musikana ndiye akazoaka chidhimoni. Chakatanga kutaura zvanga zviri mumudzinza kubvira nhoroondo yakaitika kudhara asati abereka. Ungachigona kuitaura nokuitsanangura mufambirese azvaiita. Saka zvadaro patazobvunzana nomukoma tanga akatanga charamba. Takazotsvagawo munhu atibatsira. Ndobva wauya kuzotibatsira. Wauya kuzotibatsira asi tazowirirana. Takati zvinhu ayo alright ngazvichibvisiswa. Saka tangomirira kuti zvinhu takutsvaga matibatsira kuti zvinhu zvibviswe. Tisaroma zvakanaka. Mabasa yenyu amatona kungepa panguva ino baba. Taona pati yasara makanaka. Auya Jesu, auya Jesu, auya Jesu, auya Jesu, auya Jesu, auya Jesu. Auya Jesu, auya Jesu. Taona spati mesia makanaka. Ndinakutendai baba nemabasa yenyu. Wadzerai simba
mukagona kununura. Andizirini asi ndibaba wazondituma. Kazoita basa ramwana komana waMwari. Yara Dona Spatu. Wow ya Jesu. Wow ya Jesu. Wow ya Mwari. Wanu farai. Wow ya baba. Wow ya baba. Ndano fara zvangu. Baba wangu wachanurwa. Ameno zvenyu munotapa ini wangu wachena. Zinza redu tachena isu. Yana Dona Mrs. Pata zvakanaka misia. Ndinokutendai Jehova. Itai rudo rwenyu baba. Ndimi muchenjeri ndiri mumununura. Oh ya baba. Oh ya baba. Oh ya baba. Oh ya baba. Dona Mrs. Pata zvakanaka misia. Inokutendai baba. Naira basa ramandipa. Anga achizvidza muhwi. Asi ndazogona kunokunda. Ndazogona kunozoroza. Ndazogona kunochenura baba wangu mukati momoyo wawo. Andizirini ndi baba. Wagona kona ndipa simba. Ndakawaraiwa. Ndinokutendai baba nemabasa enyu. Wow ya Jesu. Baba, tiri kunzwa kuti pane nhau yadzudza mumusha. Iyi nhau yakamira sei? Ina yokuwara kumwana. Mwana wenyu? Chii chakanyatsotora nzvimbo? Mwana uyu akango paakauya ndakazongonzwa uchinzi haasi kunzwa zvakanaka. Ndobva ndazoona bwasvika bva ndaona kuwara kwacho ndokungovhunduka achingotaura zvisinganzwisisiki. Ndokubva tazomuka kuseni. Ndobva ndamuka bva ndasvedza munin'ina wangu kuti shamwari yaumbonzwa zviri pano. Sho ndokubva arara achidaro kusvika mangwana kuseni achingoita zvimwe chete izvozvo. Ndobva tati nomamirira zvaita bva tafonera wanin'ina wangu kuHarare kuti ndo nhau iripo. Tikati zvikanzi nowanin'ina ayo dai mari kuita kufona dai maita kusvika muona kuti tingazvitaura nesei zvikaita mushi. Ndobva ndaenda kuHarare bva ndadzoka. Ndasvika kuHarare bva ndavataurira wanin'ina kuti ndozvikiitika zvichinzi tichitorai mwana tiende naye kugora. Kana tasvika kugora ndokunoita kuti aite zvakanaka. Kana adzika matotanga kutsvaka kuti zvikunetsa zvii. Saka nokudaro ndadzoka nezuro tenge tinourongwa kugenda kugora nhasi. Saka hazvina zvakwanisika. Ndobva pazouyawo mamwe maprofita anga aripo anamata nguo tsvuku. Ndo azombotitibatsirei. Asi kukurukura kwangu achiita mainhonhorondo yacho nokuti zvinhu izvi kunzi zvakasiyiwa nababa. Asi munhenge akadeketerwa pazita ndini ndiye ndichioneka pikicha yezvinhu zvacho. Saka zvadaro nhonhorondo nokuitsanangura ndobva ndayeuka inini nokuti mumashure omo zvakamboitika. Ndo zvazondipa kuti ndiyeuka kuti chinogona kunge chiri chokwadi. Nokuti zvakazoitika ndo zvokuti kumashure uko ndakatenga mombe dzangu mabhurameni ari 3. Saka atenga mabhurameni ini ndakafungidza kuti vabereki kufarira upfumi hwandaita sewandatenga. Wakabika hwawa unonzi hwemarenje. Wachibika zviyo wachibata zviyo zvokurerera kuti ndinenge abika doro chichi kuti mufare wadzimu mabatsira. Asi shuwa zvinhu zvakaitika. Asi nhasi nhoroondo maprofita anga achishandira ndabva ndazviyeuka. Saka ndabva ndazoona kuti zvinogona kunge zvizvo chokwadi zviri kutaurwa izvi. Saka tanga tatowirirana kuti anodai wangu achiuya waone kuti kana pano zviripo zvibva zvaita sei zvobva zvabviswa. Ndomamiriro akaita nyaya yacho. Mazira atinoita ndeyekuti kazhinji kacho kana huri urombwa pane zvinenge zvichishandiswa nevapenyu. Chii changa chichishandiswa apa? Changa chiri kushandiswa chaicho sekutsanangura
komweya Musene wari kuti izvo nekuti zvakaitika pakafa baba tingangoti pepano zvitumba nokuti hanzvadzi yangu yaimbotamba mudzimu kumashure uko saka vari kutamba mudzimu kumashure uko zvitumba zviye zvakabva zvazotsva hanzvadzi isatamba mudzimu saka ndofunga pano urongwa hwakazoitwa futi nana baba wayo wakuda kuti futi mudzimu iye utambe zvakare saka mudzimu iye wakuda kuti utambe zvakare wakatanga futi kutenga zvitumba zviye zvakare saka zvinenge zvazobuda pazvitumba zviye kuti zviite sei zvizoshandisa nomuridzi wazvino nonhaya kuti vabereki vangu vapera kufa saka zvitumba zviye takatozvidzora zvakazoenda nomuridzi wazvino akazvitenga kuguwa. Ipapo ndo pana ndoda kunyatsonzwisisa nekuti kushandiswa kwemhuri kwanga iri nyoka here changa chiri chii changa chiafekta mhuri iwo kutaura kwawari kuti chikwamba ndokutaura kuti kuita mweya Musene asi chikwambo tinoziva chichipota kungave kubikirwa doro sekutaura kwamaita kuti zvakamboitika kumashure kawo ko apa changa chichirarama sei? Ndopa ndisiri kuziva kuti change imi maisambosangana nazvo kana kuhope? Kuhope ndosingasangani nazvo, chichingorarama mumusha. Asi chakadeketerwa zita renyi? Ndokutsanangura kwamaprofita, kutsanangura kwavari kuita. Ini ndisingaziviwo kuti chakadeketerwa zita rangu, asi washandira manje ndo vari kudaro kuti chakadeketerwa zita renyu. Okay, vari pane here maprofita? Ndokumbira wakakutaura nawo pamusoro yemhuri yeZimbabwe. Zita rikuberekwa ndinonzi Munashe Chiroroma. Rikuchechi ndinonzi Madzibaba Kirebi, ndura ndoshandira naro. Chakaitika ndechekudai pakatanga nyaya ndanga ndisipo, ndangoita zvokungonzwa kuti kumwandendera kuri kubata mhepo pane zviri kuitika. Handakwanisa kunge ndiripo, asi ari nezuro ndipo ndikazoiwa navakomana kumba kuma 12:1 papa. Nasina hangu nguva, but nguva dzanga dzaenda, machunga ekutanga anga akutorira. Ndobva yakunditora tikukumbira rubatsiro kumba kweda kunomira zvakanaka. Ndikabva ndati alright, nawenyu yakanaka. Ndikatanga ndatomboramba kuti onai usiku zvandiri munhu wanu uye ndiri munhu wenyama, ndogona kukundikana kana kuzoita zvimwe zvinhu. Ndobva wachema wakati aiwa musatye, takutokumbirawo nenyasha dzaMwari. Ndopa ndikangokumbirawo Mwari, apa handitendera zvangu kuti nditese ndiuye. Takauya neusiku, tichisvika pano ndikasvika swa mhepo yakabata ichitotaura, ichitaura mhepo. Ndikasvikawo bva ndapiwa nyaya mafambiro aene kuti ikafamba sei ikaita sei. Ndikabva ndatopfeka nguo, ndikabva ndatanga kuita basa. Chandakatanga kuita ipapo ndechekubvunza mhepo kuti iri kubva kupi uye yakauya sei. Ndichibvunza mutumbi ukabata mhepo, yaitsanangura zvaitsanangura kuti ndini nengi ndoda kudai. Ndomatsanangura yakaita kuti tizosvika pari nhasi, kuti mutumbi uzosvika pakubvuma kuti shuwa ndakabata. Asi tatanga tatomboita zvenharo chaizvo, kutoomeserana chaiko chaiko, tokonga katovapo nokuti nharo dzanga dziripo achipikisa. Asi nekuda kwaMwari ane simba, zvakwanisa kubuda pachena kuti mupenyu azosunungura mwoyo wake. Akati zvingangodaro shuwa, ndobva afungidzirawo nepamashure kuti shuwa zvingangodaro, nokuti ndikufunga kuti pakati panogona kunge pakakanganisika. Right, inini chanandoda kuziva ndechekuti imimi sevanhu vemweya maratidzwa kuti chii chakaitika, chii chiripo pamba pari zvino? Chiti chii chiripo pamba pari zvinozvi, tichikumbira mazwi kana tichikumbira denga. Andotsanangura kuti pamba
pane zvikwambo asi haisi chikwambo chete kureva kuti kana tichiti chikwambo chinenge chine nzira dzakawanda chimwe chinouya chiri nyoka kana kuya chiri shiri asi chinenge chine musoro kuti chikwambo chinenge chiripo ndokukumbira kukatata denga watapiwa mazwi iyayo ende mazwi yana ndikatsanangura kuti pane chikwambo ndisati ndanzwa mhepo ichizohuka futi ikati anemonemo kuti chapano pane chikwambo ndinoshandisa zvikwambo idaidza zita rababa wopamba pano. Saka imimi muri kuirana nemasoko ataurwa nababa wepamba pano. Imi mangoratidzwa pamweya kuti pane chikwambo. Chikwambo ichi chakamira sei? Inyoka ichi? Ya, chikwambo chiri panapa chikwambo chaicho. Kuti pane chikwambo nenyoka mararidzo yatanga tichiita. Asi semwe yanga itsinanga kuti haizopereri ipapo chete. Zvakatowanda. Tikada kufukura zvakawanda zvakawandisa. Zviri pano pamba. Pane ndufu dzakaitika. Ya, sekutora kwaita mhepo. Yanga itsinangura kuti pane rufu rakaitika. Siri nini ndaitaura. Asi tinoziva kuti chikwambo kuti paitike rufu chinenge chine munhu ateketera kakuti zvakadai zviitike. Chinenge chinaye. Nekuda kwekuti mweya muchena achitsanangura anotaura kuti shuwa baba kuziva wanoziva zvavari asi semunhu womukuru haazokwanisi kubuda pachena. No, ndo pandanga ndichida kunzwa kwamuri madzibaba. Maita basa. Baba ndokumbira mudzoke zvakare. Baba, chikwambo kuti chishande chine munhu anenge achiteketera. Imi muri kuita kufungidzira. Ndofunga nguva yamasvika ndekungotaura chokwadi chemamiro ezvinhu kuitira kuti vanhu vakwanise kuwana way forward. Ipapo regai nditaure ndichiitika kuti nditaure chokwadi kuti ndinotowa nokudeketera nechikwambo kwete ndo kana chiri kuti chinota ndofunga tambotaura nozvazvo ndichiti chakambouya sei zvikanzi ndaona mufananidzo wenyu uchibudikidzwa pakuberekeswa asi kuti ini nditeketere kuti chizoiti zvadai ipapo handisati ndasangana nazvo kuti zvingadaro. Nekuti pandisiri kunzwisa ndepekuti imimi ndimi baba pamusha pachiitika zvitiko zvakasiyana siyana makatadza nei kufamba kuti muedze kugadzisa dambudziko rokusangana nemhuri yenyu? Kumashure uko takatombofamba dambudziko ratanga mai manje kuti ndizoenda kuti nditsvagiwa nin'ina kuti fambe nedambudziko ratanga mai manje. Ndofunga musi wechina ndoparatanga handisiziva china iva ndichitatu ndopa ndatoenda kuarrange dautsvagiwa bedu kuti tingatange sei nozvikiitika izvi. Saka nhasi tinge tonofunga kuti tichatokwira bhazi tichienda ukaziva zvangokoonawo zvakonza kuti mweya mutsvene pamongo azviona kuti tichabatsirwa ndopazove mwe bhoroza yemaprofita atishandira pano nhasi tiri suppose kuti ainge tiri kugowa. Imimi munoenda kuchechi munoita zvechivanhu? Tingangoti ndoenda kuchechi. Tingangoti ndaimboenda kuchechi asi mazuva ano handisi kuenda zvangu asi zvechivanhu zvacho handiite. Oho. Mimi sasahwira toda kuti mutitauro chokwadi chamunoziva pamusoro pezviri kuitika paasawira wenyu. Chii chiri kuitika? Ringangoti inini chandiri kuziva chiri kuitika pakabata mhepo ndichiona mwana wacho achitsanangura ari kutaura kuti pano pamumba pane nyoka hombe ndo iripo nechikwambo nomushonga waari kutsanangura vachiti ukanga waitakuhwa nababa wacho pawakashaya uchiendesiwa kuguwa wakazoenda kuzotora kuguwa wachidzoka nawo paumba ndo maziviri andiri kuita. Mushonga wakatorwa kuguwa? Wanga wacherwa nani? Ungori wababa wavo saka pawakaenda unochengetedzwa kutsanangura vachiti wakaenda kunowigwa nawo saka iwo wobva wazoenda kuzoutora kunga wakachengetedzwa vachiuya nawo pamba zvichireva kuti pane kufukurwa kweguva. Aha, ndo zvatsanangurwa futi nemuprofita? Ndo mazirei? Uku kuziva tiri ndichinzva kutaura kuri kuita wana wacho. Koma manga musisipo?
pane nhau yasara ichitaurwa naSahwira yemushonga wakabva kumakuva uchiunzwa mumhuri wemushakabvu. Munoti kudini nhau iyoyo? Ya, mushonga uri kutsanangurwa kunzi ukabva kumakuva wengoro womushakabvu ibhasiketi riri kutsanangurwa nezvarenge rine Machira mukati mo. Harina kufushirwa here? Renge rikafuchirwa, rainzi rakazonofukunurwa. Ranga rakaiswa pamusoro pebox. Zvakaitika ndezvekunzi pakafa munhu munhu akanochengetedzwa bhasiketi roro varakanganwiwa kumba varazonotorwa futi bhasiketi remushure mekunge munhu atofuchirwa kudhara varazongofukurirwa zvepichani kwete stereki varafutsirwa saka ndoparikazonoterwa varatorwa ipapo. Apa information makaiwana kupi? Iri kutsanangurwa nechidhimoni chiya chabata ichocho. Chidhimoni ndo chaichitaura izvo. And so far zvese zvataurwa nechidhimoni ndezvechokwadi? Ndezvechokwadi. Alright, maita basa. Nyaya yebhasiketi yakafamba sei naibaba? Yayo bhasiketi iyo ndabvira ndichitaura kudhara kubva kumaprofita bhasiketi handina kutora bhasiketi. Hamuna kutora? Asi mhepo iri kutaura kudaro kuti bhasiketi rakatora, asi bhasiketi handina kutora bhasiketi. Okay. Imimi ini ndikati ndakukunzirai munhu anochinura musha wenyu munotenda? Ndinotenda. Ko ikazobatwa nhau yebhasiketi? Aiwa, hadesi zvona zvinotangira pabhozi abhasiketi shuwa handina kutora. Ende handito kana wari kutaura zvekuchenura musha wachitaura chokwadi wanyatsa kutaura murongo chaiyo yekuti bhasiketi kana pano munzirawo dzimwe dzarikati dziri mhepo dzekuti dzinenge dzichiita kuti zvizouya kwandiri ndisiri ndiri ndakatora aiwa zvingabude kudaro asi handina kutora bhasiketi kana wakatouya zvavo wachenura. Indonzi Endruwa mota. Tsanangurirei mukoma. Right, ini chandinoda kungoziva ndiraudzwa kuna Sahwira. Pano pakusanzwisisa kuripo kundi kwandiri ndoti Sahwira munhu anoisa munhu muguva. Ichokwadi here kuti bhasikiti rakambozosara kumba rakazodzoka rakazonofushirwa zve mushure mekunge wawiga mufi kuitira kuti tigone kuwana weyo wekuenda nayo mberi. Ndishedzerei Sahwira adzoke andipindurire mhinduro dzezindatenda. Ya ichi chokwadi nokuti inini pakawigwa munhu shuwa babando vakanga vari Sahwira. Inini ndikazosvika asi kutsanangura kuri kuita mweya ndokutaura kwavari kuita kuti shuwa bhasiketi pakawigwa munhu. Bhasiketi rikasara kumba, rasara kumba rikazotorwa rikaenda kunochengetedzwa kumakuva. Ndo nhau iripo. Makangonzwa. Baba venyu havachisipo? Havachisipo. Usahwira wakatanga seiko? Wakatanga nokungo... Iyo vairapo here baba venyu? Unga asingarapo. Vairapo? Unga achingowirirana ndopakangotangirawo Sahwira. Alright, mazviti. Ninonzi Takashida Manyozo. Ndodawo kubvunza nechitiko chiri kuitika nokubatsirwa nokuya kwamaita anoshamba. Nokuti chitiko ichi vanhu kusvika kwaita anoshamba kuratidza kuti vanhu vangatoda rubatsiro. Saka kutaura chokwadi ndongoona kuti zviri right nokuti munyangwe munhu ukazvitora usingazive ende wozobuda pano zvinhu zvako kutaura zvese zvinhu zvako zvobviswa muri zogara zvakanaka nokuti tambonzwa vana vachitaura vachiti pano zviitiko zvakatanga kuitika mumashure zvakazotaurwa nemhepo yakabuda asi zviitiko izvozvo zvairatidza kuti ichokwadi nokuti zviri kubata pane mwana mudiki asingazive kubata kwazvake taakutaura zvinhu zvakutotondesa kuti ichokwadi nokuti pazvikaitika anga asati aberekwa kuratidza kuti kana iye wagutsikana uno zviri kutaurwa kuti ichokwadi. Saka takutokumbira vanoshamba kuti sezvo vari kutaura kuti vakuda kuti zvinhu zvibude madii kuitawo kuti shuwa pawanikwe munhu anokwanisa kubudisa zvinhu pamba pawana vagari mune zvakanaka. Indonzi Tapiwa Chimutunga ndogara muno mukatoni B. Nyaya yaitika chitiko chaitika ichochi chatika chamadzawo kutoshungurudzika kuti wabedu ari mudambudziko ndosaka tauya papi pano. Saka chikumbiro chatinacho sedambudziko ratowanawo munharaunda kuwaniwa kwawo kuwaniwa kwedu tokumbira kuti mudemo watsvagira rubetseroka zviitike nenguva vanhu vararame asati paita rimwe rufu matambudziko asati anyanya ndatendanga. Kutaura ndina mai wemwana asviki vano mhepo ndiri mai nini ndikarorera pabodzi nomukoma wangu saka kusvika shwako mhepo ikasvika kuri kumahwani
asi inini chikandikachamadza ndochokuti mhepo iyi ikasvika ichiti ndasvika ndini teki ndauya kuzotaura zviripo kuramba kundigaidza bhohoro madhiramu 2 emvura. Saka inini izvi izvozvo shuwa pamwoyo pangu pakabatikana nokuti matsanangurirwa zvakaitwa zvakatsanangurirwa kuti inini ndini ndikubikira zvikwambo. Saka inini kubika kwandikuita zvikwambo ndikuda kukumbirawo kuti sezvo masvika kuZBC mundipo rubatsiro uye munhu andinyadzise pamberi panhu nomabikira andaita andiitirei izvozvo. Ipopo ndinokumbira kuti Mwari wandikumbire wandibatsirewo nomyose mimi WZBC wasvika nokuti ndaida kubaya mwana mukwasha nokunge ndaramba kugaidziwa bhohoro mumadhiramu 2 ndonyachigaira mbudzi dzangu. Ndekumba. Simukasawira titaure. Simukasawira titaure. Tanzwa zvichemo zvako. Ndokumbira vamwe munyarari. Manga muchiti vanyarari kavanga vachitaura mati kudii? Sei manga muchivanyaradza? Ndakutozivana natauri nozita ungazongonyururiwa chiko ungobuda uchienda wasatoenda nzinga wabhewa ndakabatsira baba wangu ndakagwinwa kumba kwangu inini kupasu kubhodha asi handisozoti ndakasvika kunguva mumusha medini mbuya wachiripawo saka mimunode asi ndaurura imimi asi mukaururiwa kani ndakabatsira baba wangu Pari zvino tutaura nemhepo kana tutaura nemutumbi? Toa mhepo wana ndichastozopa. Ndatada todhirana neiwawo wacho. Tipedzerane tone mukuru. Kana uchiya chindiedza uya wakakwana. Ende ndono ndikasvinwa. Ndokudza chokwadi. Toridza mutsinga ndakabatsira baba wangu. Anozoira iwe. Chionoziva zvokumba kwako. Asoro kwagwati muno mumavhireji kwagwati musha mungani kuti uzonyunyuta nazvo mingani iko musha mandendera kwagwati menoka munopiwa maturusi enyiyo wachana mopiwa maturusi enyiyo mada kuti tiurure. Saka muri kutaura kuti vari pano vane chikwambo vane masawira avo anofamba nawo? Yes! Vakawanda? Grupu pen. Vakawanda sei? Rikaoma. Mandendera. Pati. Kamboni. Mawani. Rikaoma. Tiudzeka zvemandendera iyi. Zvangu neta mwana mudiki. Iyo vachizvinzwa. Zvakutoda mwana apinde pamberi. Ndanzwa matauro kuti anoda kundiedza ngaauye, mati anoda kundiedza ngaauye. Mune masimba kai? Hanini simba. Handizirini. Asi ndimwari. Saka musavatye kai, mbotiururirai. Mbaniko. Zvichagwinana kani. Pazvadai. Zvakunhuirana. Enda gwenya abata. Vanganiko vanhu vakaurawa nevanhu? Chakugona bani
usiku urefu. Usiku ndobatanidza masikati 3. Ndiri zuva 1. Tokwara. Saka matya kaimi. Akudzirira mutumbi nyama. Sizorodzwewo. Ndana week. Andisomboziva kuti zvandiri kuita panyama chii. Sabhuku. Zviri kuitika munzvimbo menyu munoda kuti kudii nazvo? Zviri kuitika munzvimbo medu munomu ndezvokuti kutaura chokwadi ini handinatsi kuziva. Nokuti kana maitikiro akaita zvinhu kubva musi wazvatanga handina kuti ndinamboona mwana achisvika kumba kunditaura kuti ndozviri kumba. Izvo zvikuuya kwandatoita kuno ndangouya kungoto rega ndiende kunzwa zviri kutaurwa. Hamusati maziviswa. Asi toti mazoudzwa dambudziko nderehuro iri. Mungade here kuti pauye munhu anochenesa? Dambudziko iri ndinanga ndikaudzwa ndataurira masabhuku yangu kuti ndozviri kuchii ndozviri kuwana vangu. Ndavataurira kudaro touya kana mhene njere dzatinge tatipanana toyatombedza kuvatitaudze nyaya yatinge tawirana nemasabhuku yangu. Asi tisatenda kune mamasabhuku. Takanangana nemi muroda here kuti vanhu vauya kuuya kuzobatsirwa sevillage? Hungu wanobatsirwa kuti vagare zvakanaka. Nekuti pakadai so panomboda here mamasabhuku kana kuti munomira nzvimbo yenyu? Ndinofanira kutaura yamwe masabhuku kuti azvi kuti ndozviripo. Kungoazivisa asi imi maita decision ka? Ndinoazivisa kuti mukuona vamwe vangu ndonyaya iri pano. Saka iwo kana dei tiripo tiwese varipo masabhuku tichida kubatsirana kuti sezvo wandibatsirawo kuti zvingarongwe sei togona kubatsirana. Imimi muri chii chenyu? Wapi? Vari pano vari kuita dambudziko iri? Avo vana mubhuku. Vana mubhuku. Hamuna ukama indirect. All right. Naumainzwa ndofunga manzwa madzibaba achitaura tazomboona zvakare mwanasikana aine action. Handisiziva kuti imhepo yanga yabata here sezvo payakabata nahandisipo kana kuti uyongwa mweya mutsvene handizivi ipapo. Asi zvaitika mazviona, zvataurika mazviona, mazvinzwa, tongaitinzwe. Bhasiketi rakatorwa here Kumakuva kana kuti harina kutorwa? Chikwambo chinomborarama sei mumhuri? Ipapo tichada kuti timbotsvaga kavana sekuru nanambuya vana madzibaba vambotadzotitsanangura kuti upenyu hwechikwambo kana chinzi chiri mumhuri chinongorarama here kana muridzi wacho afa chongosara chinzi chiri kurarama chisina ari kuchifidha, chisina ari kuchiomberera, chichiendera mberi nebasa rachinenge chakasiyirwa nemushakabvu. Tinoda mhinduro ipapo tinzwisise pamusoro pezvikwambo izvi zvanetsa nhasi kwanhingi mangwana kwanhingi zvingori zvikwambo. Tiri kurarama munyika izere nezvikwambo. Saka naizvozvo tarisirai tichakuunzirai chirongwa tichitsanangurwa mararamiro echikwambo mumhuri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinovimba madzidza 2 kana 3 panhau ino. Tichazonzwa zvakare tichange takabatana nemhuri kana paine zvavafunga kuita vachida kutidana. Aiwa, tinoswera tauya toona tonzwa kuti nhau yavo yazofamba sei, chichazoitika kuchikwambo, chafa here, chapiswa here. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai musi nenguva. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga,
iwe makiwe mkaranga